Kuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News TV zita ndinonzi Elizabeth Nyekuta kutendai netsigiro yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzara nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeGuruve uko kwatatayo regai timbononzwisisa nhau ine chekuita nekuvigwa kana nekufukurwa kwevanhu vashanu vakanga vavigwa mugomba rimwe chete tete mai guru baba amai pamwe chete nemurora saka tataiwa regai timbononzwisisa kuti chiitikwe ichi zvakafamba sei kuti nhasi unotizoti pane gomba revanhu vashanu vave kufukurwa. Regai tisvike pamusha pavachikuni panova pane mhuri pamwe chete nevamwewo vemunharaunda timbonyatsokunzwisisa kuti nhau iyi yakafamba sei. Iko zvino vandagara navo ndiye mwana komana wababa naamai vataunganira pano dzimwe hama vana mai guru vana tete ava vashanu vataunganira pamusha uno kuti tinzwisise kuti vakavigwa sei uye vakambofa sei munguva iri. Regai ndinzwe kubva kuna baba vandinawo pano kuti shoko iri rakasvika sei munzeve dzavo. Baba makadii? Tiripo hedu makadiwo hanzvadzi. Aiwa ndiri nani nematambudziko? Aiwa ndihedu tese. Naika. Tinotenda baba. Takunzwisisa baba kubva kwamuri hama dzataunganira muzora nhasi. Ukama wenyu hwakamira sei? Ukama hwedu hwakamira kuti murume akafa apa ndibaba wangu nemudzimai wake na tete hanzvadzi yababa na mai guru mukadzi womukoma nomuzukuru mwana watete. Okay. Okay. Imi muri vechingani pana baba naamai? Inini kovakomana ndini mudiki asi ndinosiyira vasikana vaviri. Okay. Taive matwins. Umeva matwins? Mimi nemukana? Akazoshaya mumwe wangu. Okay. Aiwa nematambudziko. Aiwa akaoneka. Ande baba zuva raitika chiitwe ichi mangamani makore amwe manganini? Ndinodaira ndandapa ma12 years. 12 years. Apa ndaita grade 3 ndanonoka kuenda kuchikoro nenyaya yekuti ndakanonoka kubata nzeve. Okay. Saka waitonzi uchiri mwana mudiki. Meze nemutwini? Mutwini anga ari pamberi ne1 step. Okay. Anga akasika kubata nzeve mutwini? Chikazoita inini ndakanga ndiri kwaatete saka ndakazonge ndanonoka kuti vandiendese kuchikoro. Okay. Kana ndazondotorwa nemukoma kuti vamwe vaka vakuenda kuchikoro yachiri kufudzamo. Muchiri kurangarira baba zuva raitika chiitwe ichi dzakanga dziri nguvai kana muchiri kurangarira? Chiitwe chakaitika zvekuma6 zarodoka. Okay. Isu tainorara kwaatete hanzvadzi yababa. Okay. Pane kariko kakarapa kuma4 kuma6 takaona kuuya vanhu kundotitora kuti tichiuya kuno kwaive nababa naamai naamai guru. Isi tangoendoona hanzvadzi dzimwe tinorara kwanari kwana tete nemusikana mumwecho akashaya ari pane vana. Ndio tichiuya kuno tikasvika pinda mukicheni yanga iri nguva yechibagisa chatemwa. Vamwe vanhu vanga vari muzvibage umu vamwe vangotenderewo chikomo ichi. Tapinda umu vanhu tagara pane mukomuredi akambenga auya masikati. Ndingafoti pakaita mazuva 3 abva pano. Okay. Kuti kune kwakambengwarira futi kuchikoro kumusoroko. Saka dzarira futi pane mukomuredi akarasana nevamwe ndokuuya pano. Pakati amai ndine shoko ndatoda ndikuudze. Saka ndereko mwana wangu hanza natengesa magaro adari. Saka nzirei. Saka tangonzwa chinzi anofanira kuendeswa kumabhesi ane mhosva yakapara iri yaive nemukoma anga akabatwa kokorapa anova akutorwara pari zvino. Nemuzukuru ana amai nahanzvadzi yakazofa iyoyi. Amai vakanditi inhanda munhu wandikadi wandikatengesa. Kana muri vamwe amai dai matiza maenda kugonawo potera
kwainzi kugona opotera kwangu kuri kuguru wese kwaichengeteka nokuti kwaiwanda masoja kusenda. Amai akati ina handikwanisi kutiza musha wangu ndisina mhosva. Asi kana pana akanditengesa ndine zvakadai kana kuti vanhu vangu vakazobatwa handisi ndakamubata akabata ihondo. Saka zvinonzi zvapapa. Asi amai vakangoti inini vanhu vakazara imomo ini handina mhosva. Vakazongaramba pamonzi aiwa sezvo vanga vauya nechinangwa chekutora vanhu vavo. Pakazodamburwa mbereko inova ndiyo yemukomana anga ari paya ana amai vatoti amai Gura. Ndobva yadamburwa mabhudzi hanzi chiriko dzemucheka wawaiti maidziti dzemudhonga handiti ndobva yadamburwa mabhandai. Ndobva amai vasungwa nababa atete vakabatanzwa vakabatanzwa nomwana wavo amai Guru vega. Atete kwatanga tichinonorara kwiko nhasi ndo varipo amene pavari ndikwatainorara iko ndo vakasiyirwa mwana muchechi. Angari mwana wani? Waamai Guru. Waamai Guru, okay. Ndobva tasiyiwa zvakanzi izvo vasungwa saka nditopisa musha here. Saka ndine mumwe mukomuredi hatikwanisi kupisa musha pane mhuri yasara. Ndobva vanhu vatorwa isuwo ndongoyambuka takadi takaenda kwaatete ndongusiwo pani padi pavharwa. Zvadaro pakaita mazuva tisati tanzwa ino ndinasisi vakazoshaya vana vanhu vakuru takazomhanya vaigara kuna kwana magwenya ku kwanga vakaroorwawo ndosvika ndati kumusha ku ana amai vakatorwa usiku nemakomrades. Vakatanga zvakuchema akadii nguva yacho yanga iri nguva yehoride. Ndakadzoka kuno atete ndikati ndivanga vandituma ndikati ndavaudza takagara tiri muno musha azatainzwa tizonzwa kunzi vanenge vaonekwa kwana Godhora uko zvanga zvichiri kutyisa kuna aikwanisa kunyatsotaura ndadi ndawaona. Nezari ndikangori besa munhoroondo mukufamba imomo ndichifudza mombe mazuva aitika ndiri muzukuru mwana wateta. Takatofamba nzvimbo iyoyo tichifudza mombe takatangawo sezvihoka musuno takabata makora 5 nembwa taurayira pano tafamba rabatwa rimwe takuda unonosvika ikoko kwakatika chiitiko ichocho kwakavigwa vana takatanga kunza kakunwa tangotaura sati tine chiri vana adika ndibva tadzora mombe dzedu tiri kudzika neganga ndobva tauya kuno hatina tikataura zvikuru zvemakora izvi takazvitaura zvekuti imbwa dzaurami makora 5 one day. Tazogara-garawo ndipakazouya mukoma aigara kuHarare anzwa nyaya iyi tisati tadaro pakazouya masoja vauda kuona kuti chii chakaitika. Ndobva kwatorwa sabhuku akaenda kwamagwenya aenda kwamagwenyo akasvikorohwowo achinzi sei usina kutaura kuti musha maane maganda ende zvanga zvisingataurika nokuti yanga iri hondo. Sabhuku akarohwa kusvika afa. Saka padaro pakazouya masoja muno musha vakuona ndipo kwabuda ripoti kuti vanhu vawanikwa. Inini ipapo taive kuzasi kuchifudza mombe kwakazorora pfuti pakafurwa mumwe ndibaba munini vanogara muno muarea. Ini pakarira pfuti ndobva ndatisa ndaenda kwasisi kuye kwandikamboenda kunovaudza kuti kuno kwavabereki vasungwa. Ndangoitawo mazuva mukoma anga ari kuHarare ndiye akazoya ndobva vatitora ende vakatoya nekusikuku ndikuzoya nevanhu vakauya navo kuno ndikutorwa vekuno ino ndikuteerwa uku
tikazorora kwamagwenya kuchikoro ndikuzotakura hatina kurara takatakurwawo magwenya ndikunorora kuguruve senda ndikuzofuma mangwana acho tichienda kuHarare. Tasvika kuHarare takanosvika kumusha kumba kwamainini munini wamai aigara kuchitungwiza Indide. Panga upenyu hwanga hwakaoma nekuti vaishandisa turons vanga vane mhuri yavo isi tate mhuri yatowandisa. Mwaenda murongani? Isi kuno takabva tiri inini mutuni wangu muzukuru uyo iye mukomana uyo akanga ari kaRusava nehanzvadzi dzangu dzimwe mbiri dziri panzvadzi. Tanga takati wandei panga pakaoma takakutaurirai. Asi baba vaitichengeta vaive nepolisi yekuti apadyiwe nemuriwo. Taidya nyama everyday ine mavheji. Waiti wakakawana wako ndiyo pisi yacho yawadi watodya nyama. Asi takazviita kwemakore tii yainwa na 12 o'clock masikati mozoona sadza ramanheru. Kusvikira vakanga vane muramu wavo aishanda kuRed Cross. Ndivati muramu mhuri yakuwandira itai kuti mufambire mapepa tivanyorese kuRed Cross kuti kuchengetwa vamwe taanherera. Ndobva tavafambira ndobva yabuda imba ndobva kwataurwa sisi vanga vagara vatizohondo vaenda kuHarare. Vakanyoreswa zita tanga taakuchiora chikafu chakauya pamwe bhinzi pizi. Kuchikoro ikoko wati madhezi pamunopuwa matishets akanzi Red Cross ai kuchikoro unenge uchionekera asi ndine hembe nyowani. Munokuziva uchitishuwa kana wapuwa hembe iyoyo haiko nhasi ndakachena. Asi vaive vane vagere musha vanaitiko kuseka vakapfeka chihembe cheRed Cross. Bhutsu ndakazotanga kupfeka bhutsu ndanhonga maplastic taenda kuplastic industry. Ndikunhonga maplastic angu akaita $2 chako takwanisa kutengawo siripasi ita grade 6. Takadhonza maweekends tinge tichita zvekutengesa. Pamwe kazhinji taimukira kumazai nomusikana wayo toenda kumaprazi kwana Richard kumhiri kwanyatsimoko tonoodha mazai. Inguva dzechikoro idzodzo unonorara uko wabva kuchikoro wofuma kuseni uri kumhanyira ndida kuzopinda chikoro masikati. Warara wakasvinura wofamba ungosvika nokudya nokumhanya kuchikoro. Unongosvika kuklasi kungonogara kachete so uchapatisipeta utopfidza nokurwa nechoko naticha. Takanyatsa kuti upenyu takashingirira. Ndakuenda grade 7 pandikatangawo ndapfeka bhutsu chainovhara dzeplastic dzakatochipisisa muHarare imomo. Unototoka kuzvifunga sekuti shuwa here akomana kwanga kuri kurarama here uko. Takugara kuRed Cross kuya taiti muriwo wakanga uri mushoma tanga takuti ngatiwanzei mhiripiri munhu anosevera kure kure kuti tikwanise kudya sadza rigwane because muri wedu mushoma. Asi taita plani ipi wanga tisei mhiripiri munhu anombosevera kure kuti tikwanise kudi kupedza sadza. Maswera mbasikati kuitengesa manheru pamwe munomutengesa makenduru parafini zvekupima zviyezvi pedza kuma9. Pane pamwe takazotanga kuruka futi chiwaya dzeuko dzedzi nemaoko. Uyo anomona zvake 10 anomona zvake 10 womona zvake 10 muri 1 5 munofanira kuruka 20 meters pazuva.
weekends makudzitengesa kwanga kuvavarira kurarama. Mukomodo wacho akazoshaya anemba iri pagoma ndiye akatodzidzisa akanga akatomira pakati kuti tiite zvese izvozvo. Takashingirira asi kuchikoro kwacho zvairema nekuti taimi inonzi vanhu vanoenda kumasports unenge utoziva ndinofanira kutsvaga mari kuti tirarame. Pasina izvozvo panga pasingararame. Saka zvese izvozvo zvakatikanganisa pakurarama. Mazokura mwene mwako ake akatanga kupedza chikoro ndini nemutini wangu pamurimi. Ini nemutini wangu ndakatanga kuzopedza chikoro. Nonoka kuenda chakatika ndikuti tichibva kunoko ndingadzokera hangu zvangu mumashure mbichana. Tichibva kunoko hondo yapisa tatakurwa taenda kuHarare. Ndaita grade 3 mutwini wangu aita grade 4. Tasvika kuye ndobva kwawanikwa nzvimbo youyo grade 4 ndibva kutanga maafternoon classes aya. Ndobva ndaperekedza ndisina kutogeza. Tine mukoma wangu kwamai wataigara ndaisva muHarare. Ndobva taperekedza uye aona nzvimbo iyi. Ndobva ndanzi naticha anga arimo vanga vasati vakwana klasi isati yakwana. Ko uyu sikanzi ada grade 3 kanzi wachimira grade 3 ngauyo takutodzidza tese. Sakanzi naugeza kanzi hazvina basa atoya kuchikoro. Ndichipa chawanirwa 3 temu yapera gore rapera taramba taatesa. Saka pandikazoita uyu ndizomutangira uyu nekutengesa tengesai pane panga takapinda mutaundi tichitengesa mabhazi ane time yaipera zvokumati korufu ukasiwa nebhazi rati korufu kubva kuHarare kwenda kuchitungisa hakuchaendeka. Saka vamwe vainga vakuprefera kurara mutaundi. Mukutengesa makisangana vamwe vakaberekwa nekauni kechimbavha vakufurira nekupasa mashopu. Saka akazofurirwa nevakomana vanga vagara vari kutrade yekutengesa anga amasenior. Ndobva vapaza shopu ndobva asungwa ndobva aenda kuremind achizobva ikoko ndipo akatransferwa akunzwa kuno kumusha akuchidzokera futi grade 4 3. Saka ndaa form 4 pandikazomutangira kupedza chikoro. Makura ndiyati matambudziko mama kusangana nawo mukati mekurarama kwenyu. Maroora mudzimai wenyu panguva iyo? Ndaroora mudzimai wangu takamboti basa rakamboti netsei chaizvo zvekuti ndakatenge ndakundorarama futi zvekungoramba ndichingotengesa izvo ndikuti ndatozviona kuti ndo zvangu. Ndadhonza ndazowanirwa basa nemumwe shamwari yangu ane vakoma vandikambodzidza navo vandaidza mukoma wacho ndobva nditi ndakuwanira basa. Ndobva taenda kwavaishanda tashanda changoita sati ndatombotambira mari yacho ndobva ndatizirwa ndaane mudzimai. Handida kuita svondo ichangotambira mari basa rabva rapera. Basa rapera todini sisi vandaigara navo kwataibika nekuti munhu uchangoona basa unenge usati wane zvakawanda. Ndaiva nehanzvadzi yangu uye watakambogara naye steri kuRed Cross uyo ndikwavaibika tozoti kwatinonorara. Basa rapera kana sisi ndiri kuchengeta sei uri rofa iwe nemudzimai wako kumusha. Kana hanzvadzi kana kumusha kwai kana ndakaenda ndinonoitei chirimo chino kungonogara. Ndiri kufunga kudaro kwabva kwai handiri kutaura pamba pandaigara. Saka usanetseke munini usaende kumusha
unotambura wese. Saka ndiri munhu akakurira muchitungwiza ndaizikanwa. Shamwari dzangu dzakawanda. Taane musika puwa mari. Taane musika. Takasvika ndakaita kusenseni. Ndakabata chingwa changu. Kamukaka kangu. Kanzi naasisi. Kana wakweretera inini shamwari unobhadhara wega. Ndaudaira ndongosiya zvindokubuda ndokuenda. Manheru mazara angu nodai. Ndakabata ka 10 kg kangu keufu. Kamuriwo kangu kabhodhoro kemafuta. Sisi yatanga futi. Funga kandi pandorohora ndokubhadhara chikwereti. Enda kumusha mwana wangu, mwana hanzvadzi yangu. Akati aiwa pane zvavari kuita. Havana kutaura kuti vakudai dai. Paita dai titona vako toto ndabuda. Mundisiro mbichana pana vamwe vari kukushaya kwamunenge maenda. Zvakatengezva isisi vaiva kutomboti ndipo mari yebhasi. Tombovakweretsa zvautonge zviri kufamba famba. Ndivona vati izvi handakwanodi. Ndakazo semunhu ndanga ndaive chairman imo muarea mataigara. Ndobva ndakambenera mumwe kuti apinde ukansera. Pakabuda basa kucontext yawo rakapuwa kumusangano kwedu kudistrict. Ndatova kuno kumusha ndakuita zvekuno kumusha. Ndakuita zvekuno kumusha. Mechangu nditi manya kwaRarare. Chisvika kwaRarare kuti totamba slagi awo yakansera. Saka ndichikunuye kumba kwangu mangwana. Saka semunhu ainwa. Anga asingana. Saka nzosazoita zvenge ndikuda kuuya kuzotamba newe. Inyechi yebasa. Akasaromuka ndaandamira pageti. Kachiuya kanichamari tsamba iyi. Enda kuchitungwiza head office izvozvi. Enda kuchitungwiza head office. Svika kwenjona mukuru wacho wandinganda ndende ainzi Hangaika. Ndakutenzi chef manonoka kusvika mune matotakura nemotikari kuenda kuindustry. Ndikati padhizi apa. Ndapuwa tsamba yangu. Ndaenda kuchitungwiza ndanopinda pagedhi. Kusvika kwemupurisa pagedhi urudei ndamuratidza tsamba. Svikanzi ndipe tsamba yacho ndonekushedzera munhu. Ndikati chamari iri basa iri. Kwakanopa bhururu wako. Ndanopinzwa kwe ndipandikamboshanda shando. Asi kubasa kwacho mari dzacho dzimwe dzaita kuti ngedziyotiwa nemhepo. Kushunyeto ndashanda zvangu but mari yacho iri kuitei. Sikira basa kambani ndobva yambovhara yakalikwidha 94. Ndapinda 89. Kana ndangosenza makore mashoma. Ndotabuda sina chinhu. Ndikafuti pareserve. Pareserve pacho hapasi kugarika futi. Hakuna chiri kunakisa. Mombe dzanga dzafa padrought. Mombe dzakafa dzakawanda 92. Une chekurimisa chacho. Kubafamba. Ndikumbogarawo chingo waitoizviwo zvingoti urarama wozogara zvoungogara zvizvi. Kazoti gare. Zvikanzi yavhura zvakare yaane rimwe zita. Kadzokerako. Amboti senzei. Kuno kwambofambira mamatambudziko evana avasikuita zvinooneka wambodai wadai. Ndaseti ndimi industry muyo mhepo dzawe. Ndakanhonga timamini amuso kudumping. Nyamba mhepo dzanga ndambosimudza mhepo kumashure ndatuka mukuru wesecurity wataishandira ndiri kusecurity. Ndobva tamakana kudai. Ina ndakuziva munhu akadi. Ndakabata kuti manhingezi kuti taiti kana pane mwedzi waitengeswa scrap. Saka isusu ndaishanda kusecurity nikochiunganidza kuti ndikako kuti panonzi scrap yakutengesa kana kuti wakaona kuti kopa here kana kuti maaluminium awo unotengesa. Zvikanzowaba. Ndakabatwa zuva rangu nonyora ndakutoenda ku-tea time. Tadaro zvikanzi afonera mukuru HR.
kanzi murume uyu hati ndiwe kumboucha kuti kanzi ngaende kupatozoona nyaya kichi mangwana ndikuenda ndikudzokera kuye ndikamatsambidza ndikanyoreswa ndibve yambotongwa kanzi unoziva chitatu ndobva ndaya kuno kumusha ndichidzokera chitatu ndakakwira bhazi rekuseni ichisvika chinanga tosvika inzi nyaya yako yatongwa basa rapera ndikati kunyaya yangu inogotongwa ndisipo vatongani ndandaenda kuwekasi komiti sokanzi nyora nyaya yako ndanyora nyaya yangu ndasiya mapepa amwe ndaya kuno vandagara kuno nyaya yaenda kuyenisi ndaiwina kuti ndidzokereko basa ndibva ndikaona kuti mhepo dziriko. Saka makazofamba here pamazuva mhepo dziriko? Ndakambofamba kutonzi tiri kuona kubasa uri kudiwa asi ndiona kuti pabuda mari apa handisi kuiona kubasa uri kudzokera asi ndiona kuti pari kubuda mari apa ndikati asi mumwe wangu akapara mhosva yakafanana neyangu akadzoka tova kubasa kanzi mune nyaya dziri kumusha menyu dzinoda kugadziriswa kubasa unodzidzokera asi pikicha yemari apa handisi kuiona. Ndikazoti ndaenda ndobva ndasangana makati chamaenda kuunion unotaura mapepa ako ariko ndikuenda kuyo ndikunzi iwewe nyaya yako yakamirwa neHR ndikamani vakato kuti mari dzako dzinyure kambani yakatodyiwa mari dzakawanda iwe chienda kubasa waenda kubasa ushandi zvemari mapepa ako kunoku haasi kureflecta kuti uchawana mari pane zvakaitwa ndanodzokera kubasa ndashanda taura newekasi komiti kanzai chimboshanda chete wati tati gare handava negore apa zviri kungonishusha kuti kwamari yangu chakazoita nechekuti ndakazoti mumwe musi ndaona kuti workers committee yacho chairman anga ari paanga abva kwaane munyowani anga akunge ari kurerekera kukambani uyu HR anga aripo taigara muarea mwe chete zengeza kuti zengeza tini takazongoti mumwe musi pane mukoma wangu asumuka taswera tiri tese izvezvo kuti nhasi ndakumunwira hwawa ndandakaonwa tokuenda kuma 11 usiku kwaiyachara uyo airambira mapepa angu ndosvika nchirwa dhoo ndiya ndakati ndiri chikuni uri kudei ndatoda mapepa angu ekuenisi sokanzi anowanikwa kuno here kumba kwangu kana kuti kubasa ndikati kubasa wakati haako ari kuno svikira aiwa chikuni tozvitaura mangwana mangwana acho chimuka kuenda kubasa chingonoti gare ndione ndaingwa saka pamaifamba pese apa baba ndazomata muzi wamaisangana nawo esa ekuchaya mabasa usapiwa mari pabasa kuzosvika padecision yekuti regai tifukure baba naamai nedzimwe hama pamakazogara pasi semhuri muchizosvika padanho rakadai zvakubatsirai zvakadii uye muri kuona urongwa uyu wakanakirei kune vamwe vari kukuonai? Urongwa hwataitawo tikuona kuti kumhuri kwedu watinakira nekuti taakukwanisa kunongedza kuti iri ndiro rababa wangu, iri nderaamai, iri nderaatete, iri nderemuzukuru, nderaamai guru. Kana takada kuti madanho ari kuti vangu tinoita tichiziva kuti apa pane kunze kwekuti kwanga vari kusangoko chivanhu choita hapana chataikwanisa kuita ipapo chokufadza vanhu ivavo asiko zvino mumwe nemumwe akukwanisa handikukwanisa zvaizvi handikuona akashongedzwa asi apa pavakanourayiwa vakangonovigwa nehembe dzavanga vakapfeka ende dzimwe dzaita toona dziridzo dzechaidzo idzo hembe inobva aruka ndiyo yakapfekwa asi dzitaona dziripo mhenyu pa47 years asi niko yekutamba iyo saka chitiko chakandikoshera kumhuri yekuti chakatikoshera
zvekuti ndeiti kana vacho vasati vaita izvi zvinhu zvakareruka kubatana chete mumhuri yavo. Hakuna chinodhora kuti ufambire urongo hwakafanana nahwo. Ndiri kukurudzira kune vasangana nezvizvi kuti kungofamba semhuri, mafamba moenda kwaSabhuku. Sabhuku anenge kana achiziva onyora gwaro rake oenda kwaMambo. Nyaya dzinenge dzakuti ndatanga kudi kufamba kwaDA vanokuudzai kwekuenda. DA anozopedza kuti chiendai kwaMambo. Mambo okupa yake yodzoka uko. Zvekuti kukurudzira vese vane chiitiko chakadai vasatye, ende hurumende iri kuchikurudzira futi. Iko zvino vandagara navo mwana wababa vepano vakatisiya vataunganira pano namai pamwe chete nedzimwe hama sekutaura kwatamboita kuti kune vanhu vakavigwa muguva rimwe chete vari vashanu. Saka pavashanu ipapo ndo pana amai nababa. Vababa vandigere navo pano vaWebster vati aiwa regai ndimbokutsanangurirawo maziviro angu inini semwana uye matambudziko atakanga takusangana nawo pachiitiko chinosuwisa kudai. Nematambudziko kababa? Aiwa, tinawo tese. Ndofunga hayi maona tasvika pano tikati aiwa regai timbononzwawo kubva kumhuri kuti zvakanyatsofamba sei muzuva iri muchikurawo kana kuti panguva iyoyo shoko iri rakasvika sei munzeve dzenyu kuti vabereki vatakurwa uye makanga mane makore mangani? Vakatakura ndaita grade 6. Okay. Asi havana kutakurwa ndiripo ndambenge ndaenda kwavatete vangu kukachuta ndiko ndikazonzura nyaya yekuti vasara vashayika. Ndanga ndatasiya chikoro paMzura ndakati ndingamuperekedza vatete vangu ndimboenda navo ndivaperekedze sezvanga iri nguva yehondo. Ndasvika ikoko ndakati ndikatimboita zvehondo ndiri kuno kwandinadzokera kupi kumusha. Saka ndiripo ikoko ndipo ndikazonzi ndakutaura navatete kuti vabereki vakashaya. Ringari gore ripi ramuchikura ngari? Between 78 79. Okay. Okay. Ndaita grade 6. Vakakutsanangurira vachiti chii atete? Atete vakangotsanangura vaitizvo vabereki kumusha uku wagara zvako vanzi vashaya. Vanitaura kuti vashaya. Ndakapedza mazuva maviri ninge svondo rese ndipandikabva kukachuta ndetsoka kuti ndikanditidzwa ndakashayikira vabereki vangu. Ndinofunga ndakauya muno mumusha ndakasvika ndakaona atete vakanga varipo vakanditsanangura ndezvakaitika. Vabereki vakasara vakazokotorwa vakashakatika muhundu. Saka ndakangogara for 2 days vatazodzokera zvakare kukachuta kwai kwandaigara ndiri ndakuita zvehondo tiriwo. Nemazita andiita pamusoro pavabereki vangu. Mama bereko muri vangani? Takaberekwa tiripo 9. Okay. Vakomana 6 vasikana 4. Vasikana 4 vakomana 4 5. Okay. Saka vamwe vanga vari kupi panguva iyi? Imimba makanga muri kwatete? Vamwe vakanga vasara vari muno mumusha. Vachigara nababa namai? Vachigara baba namai. Saka paitika ichiitiko ichi vamwe vana vakazoenda uko? Paitika chiitiko ichi vana vakazoenda kuHarare. Ipa vakasitobva vaenda kuHarare. Vakazoenda kuHarare vakasvika vakazvitsvagirwa imba yaigara vanhu vanenge vapa muhondo yainzi Red Cross. Ndokumusha ndopamba pakasvika vachitogara kuHarare. Iniwo ndakaziteerawo patuwa paya ndakuteerawo kuHarare. Maigara sei panguva itozoti hondo yakanga isati yapera kapa? Magariro atete atiri kuHarare mazuva anga akaomarara. Taifunga sevanhu taifunga tanga tiri mufungo yange yakasiyana siyana sezvo taifunga vabereki. Because zvanga zvisiri nyore zvokurugara usina mubereki kuziva kuti mubereki wangu ndezvakaitwa. Saka zvinhu zvanga zvakaomarara mazuva iwaya. Asi takangorarama sevanhu mararamiro aitawo vamwe. Taizongopiwo Red Cross yaizopa vanhu chikafu chinepa vanhu kuti vaiwedzwa chikafu. Saka nemararamiro atakaita takazenge takugara nehanzva dzedu imwe mukuru ndeyakanga yanyoreswa ichipiwa chikafu. Mazokura hondo yapera
Ndapi matambudziko makanga makusangana nawo maererano nekuigwa kwanga waita vabereki? Matambudziko atakasangana nawo akawandisa zvikuru. Upenyu chaiwo hwanga hwakaomarara. Kutotsvaga basa chero haraiwanika. Vamwe vaitotorwa mabasa ekuitosara. Saka upenyu hwedu hwanga hwakaomarara pakukura kwedu kwese kwatakazoita. Kana kuzoenda kuchikoro tozopedza zvikoro zvanga zvakaomarara kuti pedze chikoro. Saka takazopedza zvedu zvikoro zvokutambudzikira. Kusvika nazvino matambudziko akasvika achinetsa, akasvika takazoona matambudziko vana vataibereka kuti varoorwe mune zvakanaka pasina vaidzoka kumamisha. Hope dzatairota dzanga dzakakudaro. Kusvika nazvino tine mukoma ari kurwara pamusoro pechitiko ichochi. Takabuda kumbozviita mazuva akapfuura asi zvakaramba. Saka upenyu chaiwo hwanga hwakaoma. Ende panga pasina kugadzikana mukati memwoyo kuti zvichazivei. Mubereki wedu shuwa akaiswa paari here kana kuti uchiwo madana kuti umisiro dombo wakanzwa mwaiti kuenda kumemorial service tanoisa matombo waitedza kuti dai ndiriniwo ndaisirawo mubereki wangu dombo. Saka zvanga zvakaomarara mukati meupenyu hwatorarama. Nazwa muchiti imimi makasangana nematambudziko akawanda, vanasikana vakanga vasingacharoorwa. Ndoda kunzwisisa, pane pamaimbofamba here? Pataifamba zvaingonzi gadzirisai nhau dzevabereki venyu nevabereki vakashayikira vakaiswa mugomba rimwe chete. Saka dai mapatsanura. Saka ndezvataingosangana nazvo mese mukufamba. Nazwa muchiti mune hope dzamairota, chii chaitika hope? Muhope dzatairota, kekutanga ndarota hope idzodzi ndakarota ndichitaura navabereki vangu mashayikiro avakaita nematorero avakaita nematambudziko avakaita kuti vakaurayiwa sei, vakandisanangura muhope. Vaiti chii semunhu akanga asipo vaiti kudii? Vaititaura munhu akanga aripo kuti mhosva dzatikaurayirwa taidziziva, takasina mhosva, hatina kuurayiwa nevarwi vesununguko, asi vaingoti takaurayiwa nevanhu vakatiuraya. Ndaitosangana navo muhope vachitaura vachitobvunza munhu akanga vauraya, naiwe kwe wakandiurayirei? Ndakati mhosva yangu yanga iriyei. Mumwe aitaura kuti wakandisiyisawo mwana wangu ari mucheche. Saka zvinhu zvandaisangana nazvo kuchanga ndakauya takabva kuHarare ndakauya kuno ndakarara ndaisangana nehope dzakafanana naidzodzo nguva dzega dzandaiuya kuno musha. Pane pandoda kuti tipachenesi kana kuti tipajekesi tisingatomi hedu kuti vaindiudza vachiti nhai Eliza wandiurayirei. Ndoda kuti mungojekesa kana vari ukama kana vari munharaunda mungoti aiwa vainyatsotaura ndevemunharaunda vachiti koningi wemunharaunda wakandiurayirei. Ndopada kuti pajeke ipapo kuti natsonzwisisa kuti sezvo kana mataura kuti havasi makomrades vakanga vasiri makomrades vanhuwo zvavo uye nematambudziko avaiti vaurayirwa acho akanga ari ei. Havana kutaura vaingonzi kwei watiurayirei. Ndaitoziva vanhu vanenzi kweiwe nhingi wakandiurayirei. Chinzi mazita achiti kwei wakandiurayirei kwei wazodidirei. Saka ndezvandakaisangana nazvo. Zvaikunzi nhingi wakandiurayirei zvakagoitika kamwe chete. Asi kazhinji ndaizongorota ndichitaura navo muhope. Saka pavauya maimbotaura here kuti nematambudziko atiri kusangana nawo naivabereki zvoitwa sei, kufambiswa sei kuitira kuti tikwanise kusunungurawo vazukuru venyu vatakazvara isusu? Aiwa hataizokwanisa navo murungu handaikwanisa kutsanangura navo zvizvo. So nguva ndaizongomuka ndaakuchema mukati mehope. Saka pamaifamba kunobatsirwa ndanzwa musanangura kuti nhau iyoyo ndo yaingobatwa kwese kwataifamba. Vaiti kundiso zvoitwa sei? Vanongodai mapatsatsura hama dzenyu izvo zvinokufambirai zvakanaka. Ndanzwa kuti muguva umu kuiswa kwanga kwaita vanhu vashanu makanga mine muroora zvakare totina tezvara. Pane here musi kana kuti mambogarawo pasi semhuri mukaonesana kuti tadii tamboenda kumhuri kwemuroora tanoonesana navo kuti kwoitwa sei kuitira kuti tibatirane pamwe chete tibuditse mutorwa mukati mezvinhu izvi? Mukugara mese taizombogara tiri ukama tichida kuonesana kuti nyaya iyi yaitika muno musha tingaigarise sei, chii chingatibatsira, kundiso yatingakwanise kuti tingakwanise kuwana munhu angatibatsire. Saka taigara semhuri tanga tamboonesana tega kuti option yatingaite ndei. Saka timukati meukuru hapana chaizobudirira.
chii chaizoitika kwakusururirana kwemhuri here kana kuti zvaizongoperawo? Takambosvika imwe nguva yatikakorekta mari tikatengesa mombe, asi zvinhu izvozvo zvakazongonoperera panhu padikidiki. Saka ipapo tatengesa mombe tatoita mari yakati wanda tauda kuti tozokwanisa kuti zviite, asi zvakazongosvika padiki pazvakaramba kuti zvizoita kusvika tazokumbozvikanganwa tambozvimira futi ku15 years tifunga svika zvakaita patatanga kuzozvimutsa mai. Apa mazozvimutsa papa nedambudziko rakakura inanzwa munin'i namukoma ari kurwara? Dambudziko manje ranga rapo mai ndoti mukoma akurwara uye wataifanira kuti tifambe naye, saka takazoona akurwara nanhasi because akatanga kustroke. Stroke vanhu vese vane stroke, but yake stroke yakabva yazoita senge yanga yakurasika njere mukati. Saka ndipo tikaona kuti mhosva iyi iri kukonzereswa nezvakati. Saka patirofamba mese bhanzi mhosva iyoyi zvezvedu zvakatigadzira zvakanaka, saka isi tese tibva tasununguka. Ndazva muchiti stroke iyi vanhu vakawanda vanoti mumhuri ndivo vatanga kuita stroke here kana kuti? Ya, mumhuri ndivo vatanga kuita stroke. Hapana here kufa kwevanhu nenzira isina kumira zvakanaka kana kuti isina tsarukano pamunofamba mungonzwa kuti ndiko kwazviri kubva navo? Hakuna zvako nzira yekufa yatisina kunzwisisa kuti vafa zvakati, asi kufiwa kwagara kurungofiwa. Saka nezvinhu zvaunenge wakaputirwa dzimwe nguva munongoti rufu chete rwangoitika, but unotadza kuzoziva kuti hamene changotiputira kuti rege kufambira zvinhu zvakafanana naizvozvo, tibva tangosiyana. Tazona nhasi pazoitwa effort yekunofukura nekuviga zvakare patsva. Ndokunzwisa process iyi yafamba sei? Madzimambo ari peri masabhuku zvafamba sei paprocess iyi? Makazokwanisa kufamba here kuenda kunotsvaga mapepa etimite ribhiria? Process iyoyi yakatobvira gore rapera muna October, November. Takatobvira kuti izobuda tizoita nayo. Takatanga kuzoita naso kusvika azotiti takuendesai kudhariweni kuna nzvara achinyani vane vabherera vanokwana kutibatsira. Svika tazokwanisa kuenda kwavari kunoona dhariweni tazotaura navo nhau yedu kuti vatibatsire. Svika zvazvosvika nhasi. Zvakabvira gore rapera tichironga svika zvazvosvika nhasi. Ndopana chiti madzimambo zvisinei nevamwe avo madzimambo enyu kunoku? Takaenda kuna sabhuku akatipa tsamba akatibvumira. Takaenda kumadzimambo, mambo akatipa tsamba akazvibvumira. Takaenda kumasvikiro akafara nazvo akati maita magona maita zvakanaka. Nezuro uno tanga tiri kwaMudzviti kuherotsi takaenda takapuwa polisi chaiyo iripo pana yakatibvumira. Saka nhasi urongwa hwakamira sei? Vachamborara mumba here kana kuti nhasi unomubva matongopedzisa basa? Nhasi uri varimborara mumba sezvo takutanga kuviga kuti pazva. Saka munhu setsika yedu yechivanhu munhu anofanira kumborara mumba make, sezvo paakafa haanombobvira arara mumba make akangourayiwa nongoiswa mugomba ndobva zvangopera zvakadaro. Haana kuwanirwa nguva yekumboti vanhu vamborangarirawo vachiimba vachidii, but nhasi uno ndipaya nguva yedu tambobvira takaona rufu rwavo. Saka nhasi uno tinonzwa kufara kunyaka tichichema tenge tichinzwa kufara kuti taona nguva yekuradzika mubereki wedu, kunyange riri dhaka kunyange riri mapfupa, asi mapfupa iwaya taona nguva yekuabvisa, taona nguva yekuavadzika patsva. Mune tsika yechivanhu zvakasununguka zvakatsiga. Ndivunga pane mubvunzo unogara uchibvunzwa nevanhu panoitwa maribhiriya kuti zvichida sepapa segomba rakanga rine vanhu vashanu, makazoziva sei kuti ava ndo mai ava ndo baba? Handizive imimi sevanhu vatoita chivanhu ichi, zvafamba sei? Zvafamba zvokuti zvanga zviratidzika kuti pane munhu anga achiziva dhirezi ranga rakapfeka. Saka madhirezi iwaya ndiatibatsira kuti zive kuti idhirezi ranhingi. Kune munhu wechirume vangozikanwa ranga risingawanze kuzikanwa because kana ari munhu wechirume vangozikanwa kuti anga akapfeka tarauzi. Saka wetarauzi haana kutitira haana kuti netsa because anga akapfeka tarauzi. Kune vamwe kune munhu anga achiziva kuti ndakamboona mbuya wangu kana sisi wangu kana nhingi akapfeka dhirezi rakati, saka dhirezi iro raibva rangowirira saizvo.
aiwa tinotenda baba. Handisi kana mune mashoko ekupedzisira tozoti kune dzimwe hama izvezvi dzakagara dziri kuti zvekuhondo zvakaperera kuhondo. Toda kuti muvape mashoko ekurudziro pane matambudziko ese amaisangana nawo semhuri kusvika nhasi mati regai tivige hama dzedu panyuwani dzitangidze kuva nebheriyawo yakanaka pane kuvigwa kwavanga vakaita kare. Tisiri kuziva hedu kuti kupondwa here nevanhu sekutaura kwamambaita kuti hatisizoti magamba here magandanga here kana kuti vakapondwa nevanhu veukama vemunharaunda hazvina anoziva. Mashoko aminawo kune vamwe vane hama dzavo dzakatovigawo dzakawanda munguva yehondo asi havasi kukwanisa kuenda kunovafukunura kuti vavape decent burial. Mashoko enyu ndekuti kudini? Mashoko angu ndekuti ndikurudzira mhuri yeZimbabwe kana kune vamwe vane hama yakatsakatika vasina kunzwisisa kana yakashayikira muhondo kana yakadii. Tiziva kuti hondo yanga iri hondo yaingouraya kana ani kana nani zvezvemuhondo zvazvemuhondo. Tokumbira kuti kana kune munhu asinganzwisisi kuti hama yangu yakanzwisisa sei anokwanisa kuenda kune vanhu vanokwanisa kumubatsira kuti tiitewo zvataitawo nhasi tazozororowo nhasi. Hapana munhu aizvifungidzira kuti after 47 years pangaitike chiitiko chakadai asi nokuda kwenyasha nhasi uno zvaitika. Saka iyewo vakafa ndavarege kuora mwoyo ndavatsungirire sematsungirire atanga takaita isu 47 years. Tofika kune vamwana vakaberekwa vasingambozivana vamwe ndo manenzi maboni free ama 2K but nhasi uno zvati vachishamisa kwavo kana vazhishaiwa vanhu vasiri ma2K zvati vashamisa muupenyu hwavo wese vasati vambozvona. Saka ndokurudzira mhuri yese yeZimbabwe kana pane mumwe ane hama yakafa zvisina tsarikano inida kuti uipe chinhu chomwe chakati zvinoitwa zvakasununguka zvisina chikwanisayo. Aiwa tinotenda baba. Tine chivimbo chekuti kana kune vamwewo sekutaura kwamaita vamuda kukwanisa kupawo advice iyoyi vanokwanisa kuigamuchira voitawo chivanhu chavo sekuita kwamaitawo zvichida upenyu hwavo hunogona kutambanuka. Tinotenda baba nenguva yamatipa. Nesuwo totenda. Zvino vandagara navo ndivotete pamusha pano pavachikuni. Saka kuti aiwa regai titsanangurire vatete kuti zvakafamba sei tichizoti nasuno tine vanhu 5 vakavigwa pamwe chete muguva rimwe chete. Zvakafamba sei maziviro avo ivo esatete pamusha uno koko makadi makadiyo. Aiwa ndiri nani kuti sei kunoku kunokuraiwa naika nematambudziko kako aiwa ndivaya naika gogo. Ndinoda kunzwisisa nasuno taunganira kufukurwa kwevanhu 5 vanova vemumhuri menyu. Mukandizivise gogo kuti vanhu 5 ava vakavigwa sei muguva umu? Vanhu 5 ava vakauya hondwe vakangouya musi wacho vakangotorwa hapana aingofungira kuti vangafe zvakaita izvi. Saka vakanga vachingotorwawo vari 5 ndovhaindwa navo kusvika vachingopondwawo pamusoro ikoko. Vakatorwa kupi vanhu ava? Panapa ndepamba pahanzvadzi yangu pana. Vakatorwa nani vanhu ava kana muchikurangarira gogo? Uye akanga ari makore api? Handambasi makore awa muhondoka. Saka vanhu ava vakauya handinokuziva kuti vanhu vakangouya ari makomuredzi nevanhu vomumusha. Ntungu yacho ngonzi handei kundiziva kuti mhosva vakanga vachinzi handei ndiye handakuisiya zvavo ndovangu vachingoti handei ndovhurasirwa mwana anga ane 2 years ini anga ane makore 2. Saka ndasirwa mwana iyeyo ndepandikatongoona vanhu vakutongosungwa. Handina kuziva kuti vanhu vakuenda vari kuti vatinouraiwa tangoto sehondo zimene kana kuti mhene zvada kunoitwa ndobva vaenda ndasongonzwa wangu nacho achinzi vapondwa. Nokuti ndakapa mwana ndikapiwa ndikanzi mwana uyu mefanira kuti ndakapiwa mwana endini. Angari mwana wani? Mwana womufi wacho iwo amai vakati pano vari muno makatoponziwawo. Muroora mukadzi muzukuru. Saka makazongonzwa kuti vanhu avapondiwa makuseni? Pakuseni. Saka pavakapondwa vakasiyiwa kupi vanhu? Musoro vakafira kumusoro kwagotora.
Saka vakazovigwa nani gogo kana muchikurangarira kuti ndiani akazovaviga? Ivo vakati vakaponda ndo vakati vaviga nokuti vakanga vakanda makomba vari vashanu kudara gomba rimwe chete vakanga vakanda saka ndema vakanga vasiwa vari vakangofushwa mbichana. Kana muchikurangarira vanavo vakanga vari vanani kwamuri? Ukama hwenyu wanga wakamira sei? Sokuti wanga uri usiku kuti uchiziva kuti nhengi nanhengi. Ukama hwenyu nevanhu vakatakurwa mukoma wangu chakasira inini mwe ndihanzvadzi yangu nemukadzi wake Fesibhoni nemba medu nemwana wake mukoma wangu nemuroora mukadzi womuzukuru vari vashanu. Saka kwazoedza gogo manzoti vanhu vaiva vashanu vaya vakabva pamusha vakakusirai mwana vapondwa, zvii zvamakazokwanisa kuita? Zvandakakwanisa ndakapera useni kuti mhuri yacho yese yakanga vasiya vese yakanga yauya vanga vatesera kumba kwangu ndobva ndazeti nini kwakuseni nepandikauya kunoko kuona zvinhu zvangoti bvuva nemumba musisina vanhu. Saka ndakangofungidzwa kuti zivanhuwo munhu wakaenda kuteza hondo pamwe adiyo vamhiri kwavatezera. Hondo yazopera gogo zvakazofamba sei? Ndapi matambudziko mama kusangana nawo zvakazoita kuti muzoziva kuti pane hama dzedu dzakafushirwa mugomba rimwe chete dziri dzishanu? Pane zvamama kusangana nazvo here kuti muzorangarira kuti tine hama dzedu dzakatirasikira munguva yehondo? Handina kumbotora nguva ndisina kuzviziva nekuti kunotiwa nemunhu akatezongoya kuseni ndakazondiudza kuti vanhu vakatorwa nozuro vakapondwa ndoziva ndingazozviita. Ndoreva mukurarama kwenyu gogo kubva munguva yehondo kusvika nhasi uno ndapi matambudziko makanga makusangana nawo pamakazoziva kuti tinofanira kuviga hama dzedu idzi zvakanaka sezvamakuita nhasi uno? Chiitika ndikuti takangonzwa vamwe vachiti vanhu varikutorwa vachivigwa panyowani ipo tikangorangarira kuti kati zvinezvi kwedu ndikangoramba musango iva tangorangana pachikama svika zvaitwa nhasi. Hapana here matambudziko mama kusangana nawo bostoziva kuti muguva umwe makavigwa vanhu vashanu vane mitupo yakasiyana ndobvunga mune muroora zvakare anova rimwe rudzi ndopa ndikuti hapana mamwe matambudziko here amakanga makusangana nawo? Aiwa hapana. Mune vana hamuzomaziva enyu matambudziko asi kune vamwewo vanogona kune vamwe vaisangana nawo nokuti kune mukomana waite varoda vaitoti tamatikamurawo netivigwa panyowani iye ndaipasaka nawo. Saka satete maizomubatsira sei? Mate ndati satete manje maizomubatsira sei muzukuru auya nedambudziko rakadai? Wauya nedambudziko iyi hapana zvangambomitoka iwo nokuti iri dambudziko riripo saka vakazongoronga kuti tadi tavaraviga patsva. Koku hama dzemuroora shoko rakanosvika here uye vakati iko kudii? Ini ndinakatenda shoko racho tikasvika ndikataura kuti ndezvakaitika muhondo hondo yatopera. Aiwa vakagashira nokuti vaneziva kuti yange iri hondo. Nhasi uno mavakoka here kuti taakufunga kuviga zvakare muroora patsva zvakanaka? Vandiva pano. Nokuti haukakwanisa kuika mwana wemunhu iwosi vasipo. Aiwa tinotenda gogo, regai tinzwe kubva kune vamwe tinzwe kubva kune vana tinzwe kubva kune vamwe vekukama kuti ndapi matambudziko vakanga vakusanganawo nawo uye urongwa uyu waona wakamira sei? Aiwa tinotenda gogo, maita basi.